Ruvaro. Ndashedza nyika ino yose. Akukumbirai vakuru navadiki muna ino nyika. Ndakukumbirai madzimai nemadzimai muna ino nyika. Ndakukumbirai vane kuochera nevasina muna ino nyika. Ndine chandapiwa naBaba. Baba watishedzera. Shende panyika uite nharirire. Ndashedzera, ndashedzera, ndashedzera iwe Jakobo. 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 Anapiwa mwana ari mwana asi ndikaverenge makore 13 13 years 13 years mwana wacho handichamuoni akaenda piko imba yakatenderera yeraundi ine uswa yakapfirirwa pachindewere ndoimba yakachira mwana. Haleluya. Tarara iwewe. Hauna kukura uine rudo rwaBaba. Baba wako wakazowana wati kure. Ichokwadi. Baba. Wangu ichokwadi. Loko kabuda numbi koko kuchikoro. Asipo wakazowana Baba. Wakawana wakuzinji pasta. Wangu ichokwadi. Do. Ndashedzera. Ndashedzera, ndashedzera, ndashedzera iwe Jakobo. Ndashedzera, ndashedzera, ndashedzera iwe Jakobo. Ndashedzera, ndashedzera, Jakobo. Ozara mwana une 13 years. Mwana wadoba afa. Unoja. Iyo abereka chatambira murora 13 years. Chatambira murora 13 years. Koma mama chigrafutika mwana kacho. Kuti zvazi kama tikadziwa. Rekaiti pise imba. So dati mwana achira mdo. Usuka. Iti. Wewe po akanda yangu nasi. Onyora sala katatu. Onyora ji. Oi samba no rara saburitse. Dawaru kudzipwa kuhope. Ari kudzipwa mwana uyu. Arabi kona. Dati mwana uyu adiko. Momoti ngau yene. Na Christopher. Na Crispin. Kasunungura mwana. Katopeta. Mwana osunungura. No shasha dzake dzinoroya. Ndo dzine makumbo emwana. Ndo dzine utano wemwana. Vakamuisa mumudende. Vari kuita zvavanoda. Vari kutisho. Vari kutisho. Vari kutodaiwa kumakuwa. Ndo zvavari kutaura izvozvo. Haleluya. Amen. Ruvaro mama. Amen. Tiene ngobuda asina kuoneka vabereki. Asi anogara nevabereki vake. Ndianiko. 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 Iri pano. Wagara kuoneka vabereki vako. Pana munhu wakatiperekedza. Ndozvangobuda. Chii chaitika usiku wanhasi chaita kuti ufuke masowe. Purisa akatirwa nemukadzi wake. Pano uya pano. Saka mukadzi wake makusena ati ndikuenda kuchechi. Baba ndamuudza ndikati ini ndina problem yangu yandinayo. Saka unotukire mukadzi. Ngati unotukire kwa mukadzi. Inoona andonoti awina baba wake pale. Tikurukure na baba wangu. Daizaira goro. Daizaira goro. Dinaura mata. Daizaira baba wako. Daizaira goro. Dinaura mata. Iwawe kubanasi. Usambono shupane mukadzi wako. Nyaya siri kuitika. Alisia. Yaki, haleluya. Asi inyaya ina ari kukonzera. Baba wangu munhu anaenda kuchechi. Saka ndikamuti haende kumapostora hambofa akaziguma. Ende mukadzi wangu ndakandichimuda. Kwenda muti ramba ere. Tireka ndikununura zvinzwa. Ndikati kuyambuti. Rasta.
Ndotoita sei. Azva mafunga mgomo. Ndafunga kuti rasta idzikise. Yadzika. Ndompa ukarira rangu. Ndompa inini. Uri uta. Kuenda rokupa kwako. Obasa kuona nyanda ndokuta. Note. Data dzikisha murasa. Ngadzikise chi? Murasa. Ndompa chi? Wenda naye kupi? Obasa ona woza achaona nazvo kupi? Murasa we. Note. Arugo bigo. Ndakupa chombo, tenda. Wotadza kuziva dzina rako. Wotadza zvechi? Dzina rako. Haleluya. Amen. Wotadza kuziva chi? Dzina rako. Wobva waita njusu futi wodiwa nenjusu. Zvino yandirwadza ndeyekuti adiwa nemukono wechi? Mazvizwa ere? Amen. Adiwa nechi? Mukono wechi. Haudi kuona kana murume kana mukomana kana peace. Kana chi? Kana peace. Saka ndo ndakatumwa na shedu. Ndoda kutaura nemukono wenjusiwo. Chiudzo sere kudziva nasi. Ndozvira kuti? Kudziva. Thank you, Baba. Sekuita kwamuri kuita momutakura kumuita mwana wenyu vamakazvara imini. Saka ndoda kuti mutakure mutoro womwana nyari pamwana uyu haisidiki haisi asi ndapa imimi mutoro ndapa imimi chii urivara kamoa. Saka nhasi ndati nhasi ndakumbotaura nemukono wenjuzi uri pamwana ndiye zvikatenderwa nababa Abrahama. Baba
wakaita rufu vachibvanyika yesango yavanga vaenda kuti vanozorora sezvo imba huru yanga isipo pamusha pavo. Saka chakashamusha ndechekuti munhu aita matuso, munhu aita chii? Munhu aita chii? Ndobva arwara nawo ndobva apora kupera kuti wa paakapera ndokufa kwavakaita. Saka imimi makafamba vaprofiti neng'anga nekwamunonamatira kudhibha padhibha pasabhuku ndobva manzi aiwa pane nyoka iri pamusha inova ndo yakaruma mai kumagadziko kwayo. Ndobva vaita matuso vaenda kunozvibatsira. Ndobva manzi imimi nyoka ndepa next door. Iyo zvikutarwa ndiri kuita muna mai vamusingamboresana navo vamuri kutisvo ndiye muroyi ndava mabva kunoudzwa tsananguro nyoka yakaonekwa. Nyoka yakaonekwa iyi nyoka yendara nyoka yaonekwa tsananguro tasazvikoka saka muroyi ndiye mai pachii ine handisi kudaro iyi mai avo vatoroyava mazvinzwa zvamakaudzwa nevapurusi nenyanga. Mai ava varoyi munekizowenyaroya mune hanzvadzi yenyu yakanofira kuMozambiki asi yakanga yachirarama munyika muno asi aitoti takuenda kwakabvaruzi kuMozambiki asi vairapa vakanga uine chitsamba kana chitupa chozinata. Andona aniko ng'anga kana wanodaende munotarisa
kusinata muone kwa kutaura. Haleluya. Rugara wamo. Amen. Rugara wamo. Amen. Yeye ni mzimu mubiri. Chokoni. Unozi utore akafa. Akanofira kumwasapi. Mungu akafira kumoza. Awe ni mzimu wembada. Nenjusu. Zino mzimu wakambouya kanga uripo saka sekuti yanga kuda kutaitawo zvakawanda ndobva anoromba ndobva anodi aromba akuda kufama ichete wakafa mwana mukomana akangosvipa makumbo zuva rimwe chete. Haleluya. Haleluya. Saka nekizidoya muri kuti muroi haasi muroi mamuziwa iya zadzi yenyu akadya mai vake nekuda nehun'anga akadya munin'ina akadya zadzi ezvidimasara mukuru Very Friday uspele imimi ndima makubudirwa nemudzimu uya mai vamwe vari kuramba kuti hatidi mudzimu hatiugone uyezve mudzimu uyu wanga wariwo munhu anga aromba nditeerera mai mukatora mudzimu iwowo munopedza vamwe uyai pano ndimboona mbada yenyu ndimbotaura nayo Mozambique ina mudzimu wembada Ndafika matichemera kodi matichemerera chikodi ndabwera ndafika mnyamata ndafika nandi matichemera kodi inde nandi matichemerera nyikodi nifuna kupita kuMozambique nandi nichokera kumuyi nandi nachokera kumwisau nandi inde ndabwera nandi matichemerera nyikodi nandi ndilibe maso nandi nandichemerera nyikodi nandiwe ndiuze nandi chimamuna chikuru nandi bwera kale pansi nandi bwera chimamuna chikuru nandi chimamuna ichi nandichemera nandi ndifuna ngundi yangu nandi paseni ngundu nandi nifuna twakumuyi nandi mandichemera nandi inde nandi pase ndudu nandi nifuna kufumari nandi pase ndudu fumari wepa pase ndudu fumari kodi wepa pase ndudu nifuna kufumari kodi mandichemerera nyikodi ndabwera kuchokera kumuyi nandi kurikutenta nandi pase madzi nandi kurikutenta nandi paseni madzi nandi tiya anzabwera nandi tiya anzabwera kutenta nandi kutenta nandi anti wana varomba mwene mujazi chine chipete chaitika kwanu inde akoba bogara basi waila se paseni bo takfumari nifuna fumari nandi ndiga apana umwere Antonio nandi adatenga nandi zintu zvacho nandi penu kadazvitenga nandi ine pano nandi ndachokera pana Antonio nandi ndakwera nandi pakajerere komweka nandi kana masuku nandi tiya nandi
berani nandi rewe nandi ani shemerera nyikori Antoja kalo romba kaita sei. Antonyo nandi adaenda nandi katenga mankwara nandi akuvuna nandi akuvuna ku tenga wana wensene nandi kuta amare kude nandi atindu tache nandi kumui nandi da chokera da sera Antonyo nandi atenga jindu nandi Antonyo nandi akajike nandi mumadzi nandi tome zorora nandi tomwedzo twandarewa pepo terepa nandi funa kuti pepo kare pansi nandi nainembo fika bwino nandi natiya kumamuto kwa kumambuyo natiya nandi mambuyo Nakukumbira mazimane munaino nyika. Nakukumbira ivane kuochere wasina munaino nyika. Haleluya. Rufaraka more. Ndine chanda piwana baba. Baba watishenzera. Shende panyika wite naririre. Saka ziri narire za baba. Tashozera iwe jabobo. Tashozera iwe jabobo. Jagobo